Nelson Chamisa uye achizivisa masupporters ake achiti aiwa, I've got a calling. Kunyangwe nemacircumstances atiri kusangana nawo, izvo hazvingambotimisi kuti tirege kuita iye calling yake zvayakamutuma kuti aite. Sanapinda mashoko abuda togwa muzara Nelson Chamisa trapa musope the courage to make difference. Ndibwa subscribe, ubwa like, wotina on the bell icon. Nelson Chamisa, the main opposition, ananyora achiti, the courage to make a difference. Today I encourage you to stay focused and embrace your calling to be a force for good and an agent for change. Let your action and words overwhelm those negative talkers, naysayers, cynics, skeptics, discouragers, and distractors. Be a beacon of hope, shine and light, encourage others, inspire hope, radiate love, illuminate the world with the love of Christ. Make this world a better place. Please take time to pray for our country, Zimbabwe, especially for those in prison and all those being persecuted for their political views. Blessed Sunday, make the difference. Mashoko antogwa na Nelson Chamisa achiti aiwa, ngatiregei kudzoka mashure nekuda kwemanisayers, macritics kana vanoenda against isusu. Let us pray for those vari mumaprison. Let us pray for those aiwa vakabatwa nethe regime. Achiti aiwa asati tikwanisa kudzoka hatizodzokeri kumashure. Mashoko aNelson Chamisa anoachisimbisa masupporters ake achiti today the Sunday message ndo yadeliver iyi. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu, saka no subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.